Moyo watanga kupomba, moyo wangu na kuda, moyo wangu na kuda, moyo wangu na kuda, moyo wangu na kuda. Ntiwe unodidisisa, ntiwe unodinzwisisa, unodisa. Nekuti ukamira upenyu wangu unotomira tiwe wandinoraravira apana chinozondipambira ndiwe unondidisisa ndiwe unondinzwisisa unondisatisa ndiwe kaunondisvisa kure zviri usingadiwanze enda ufe ungandisifisa zvinhu zvenhando zvisingavake plaza ukwenda chimero kuita makuva kana wande ndosaka uri shamwari yangu ndiwe futi mai vevana vangu mbavhu yangu ndiwe lafu yangu ndiwe ndiwe unondidisisisa ndiwe unondinzwisisa unondisatisa ndiwe kaunondisvisa kure Right. Ukati jo usambutima
wachira wachira unasi wapindwa nei wandipandukira ndochema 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 Maswera sei manheru mamuka sei kumativi manenyika mangwanani kumativi manenyika zvakare dumelani njani sanibonani machera rabudzi dumelang ahe bonjo chiti ngatisangane zvakare pachirongwa chezuva ranhasi chinotevera handitika tichisangana pano patinotaura nyaya dzinenge dzeupenyu nyaya dzatinosangana nadzo mukati meupenyu diaries zvinoreva zvinhu zvinoitika mukati meupenyu nhaika zvinhu zvinenge zvichiwanikwa nevanhu mukati meupenyu zvatinosangana nazvo mukati meupenyu zuva roga roga ratinofamba zuva roga roga ratinorarama zvimwe zvakaitika kudhara zvimwe zvakaitika iko zvino zvichiri kurwadza vanhu zvimwe zvichiri kubata vanhu tinenge tichingoti aiwa ndiyo nguva yacho patinenge tichitaura tichizviburitsa mukati memwoyo yedu tichitaura kuti vamwe vadzidzewo vamwe vaonewo kuti in each and everything that happens in life there is a lesson. Hakuna chinhu chinongoitika chiwiro chinokuwira mukati meupenyu hwako chisina lesson. Chimwe nechimwe chine lesson. Saka tikatibve tangoti straight kunyaya yedu yezuva ranhasi handitika semazuva ese tinongotaura kuti vana Judge Judy please imbomirai haisi haidia nyogwa munhu ari kutaura nyaya yake pano musikana watichange tinaye pano muzara nhasi anonzi Lisi ndo zita randamupa izita reshow we are trying to protect her handitika from hama nevamwe vanhu vanenge vakaipa vari kunze uku
handitika right. Saka zita rake achanga achinzi Lizzy ane nyaya yake arikuda kusheya zviri kuitika mukati memafamilies, zviri kuitika mukati memafamilies, mukati memhuri munyatsonzwisa. It's called this one ndaiti family affair, handiti ndati family affair because iyi nyaya iyi inyaya ine mufamily. Asi zvikafamba zvakanaka tinenge tichipedza panapa tiri kujoiniwa natruck driver handizi tindoti musikana wavo here kana tindoti natruck driver ndoti newe pati handizivi kuti ndoti ndiani wavo nokuti maininonoti vakarepiwa natruck driver unoti vaidanana, asi truck driver ndamuona wonyengerera kuseri uku achiti kataurirane chichichichichi. Saka manini vakati aiwa inini wanditi haundizivi, ukati iwewe takawirirana ndosikama kubasa kwenyu tongoda live, hatichingoenda palive nditaura side rangu of the story, iwe utaura side rake of the story. Saka manini vari kutsika nenyaya yekuti varikuda kuuya palive, pamunini vari kungondakuvati inini nganda zvandokwanisa kuita, manini vati varikuda kuuya palive. Saka tichingopedza nenyaya iyi kai tobva taudza truck noti zvakaipa handitika dei kuchinzi mainini vanga vanyepa. Ndaona mainini vachitukwa vachinzi mainini rape is a serious case, munosungisa munhu expose. Why vanhu vakati Sis Melly expose such people because vanenge vachinyepa. Asizve isati mhanyika tinenge tichiziva zvinenge zvichiitika kubackground, tomira takadaro handitika tamira takadaro mainini wavhozo kukandira mascreeches ari kubva kune truck driver uyu ari kuti aiwa taidanana achiti please hapana here mwenzera kuti taurirane please ndokuda ndokuona kuti kuba ndinavako zvavatukisa munhu kuseri uku vachiti kwanzi waitosikama waidi ko zviri kufamba sei. Indikati ndandizivi ite zvamuoda pedzera naye uyai kurive kwacho mupedzerane. Saka tinenge tichingoti tikapedza panapa tongotora shubreki mbijana tobva tadzoka nenyaya yani yabamunini na truck driver namainini pano tinze kuti nyaya yavo yakambomira sei. Ndiani vakarepa mumwe, vakarepa here truck driver? Kana vachirepa kuvanozviitireiko zvokurepa vanhu naye asikana? Unokumbirazve haungotori zveginya, hautori lulalula baiginya by force. Unokumbira unopuwa handitika kana ukanyimwawo wanyimwa handiti ndizvo zvinokuita upenyu. Rinenge risiri zuva rako musi iwoyo handiti. Asi zvine regai tidzokere kunyaya yedu yezuva ranhasi tinzwe kuti Lizzy uyu nyaya yake yakamira sei. Regai tifonere Lizzy tinzwe kuti nyaya yake yakamira sei. Let's hope kuti mawifi edu hayatikanganisi. Hello Lizzy. Wakadi zvako Lizzy? Tiri right. Aiwa tinokugamuchira pachirongwa chezuva ranhasi. Lizzy wakati aiwa Sis Melly tine mazuva tichipostipo na nyaya yako nchingoti uri kunonoka, uri kutadza kupinda pashow because paunenge unenge uri kubasa wakamanikidzikana poita umwe atoti ndopinda ini tave ne 2 weeks tichingodhirega nyaya yako kusvikira nhasi tazoti aiwa rega tiite kuti ipinde nyaya ishi panguva dzaunenge wakasununguka iwewe uchingoti nyaya iri kundinetsa Sis Melly nyaya iri kundinetsa. Saka inyaya yakunza panapa naye Lizzy, nyaya iri panapa inyaya yeiko, chiiko chakaitika? Tisanangurire zvako. Sis Melly inyaya abuse ndaka abuse ndiri mudiki childhood yangu mawani kuitwa abused left right and center chaiko. Saka regai nditange zvakatangira chaiko kuti ndakasvika pana Bamkuru. Okay, amai nababa varambana, ndaendwa ini kumba kwavo paya vanoberekwa kuvabereki vavo, hanzvadzi dzavo nemasisters avo. Ndiri grade 7 apa ndakugarawo upenyu kumba, ndatsvagirwa nzvimbo kuchikoro, ndakudzidza kuenda kuchikoro paya. Okay, fine. Ndave paita ndanga ndane 14 years. 14 years I was in Form 2. Saka sekuru amai vamama munhu angati kurei chero pachikafu apa
yese yaigona kudya veji ivo sekuru vodya mukaka zvinhu saka sekuru vanga voti paya panodyiwa vosheya nene mukaka wavo uya ingave nyama vamwe vari kudya maveji indopiwawo kashepa okay kuchikoro apa paifambwa kwakuri kure sekuru amati ipa unokwira bhazi muzukuru toenda kuchikoro okay hapana chakaipa saka mumwe ndaipinda maskati saka akapona ndakutogeza ndakutogadzira kutoenda kuchikoro vakandidekarara mubedroom mavo gogo vanga vari kugadheniwo vachidza uko vavandidedza mandamhanya kuna sekuru ndasvika sekuru paya ndakasvika vakandimisa pasaidi pavo pavangokarara paya ndibata ruoko sekuru kwakutoburisa chavo batisa vaindibatisa ndichipuruzira neruoko paya ndichipuruzira kudaro vatora chigunwe chavo chakareba ichi na 1 2 3 chekureba ichi vavachiisa kuzasi kwavo saka pavakaisa kuzasi ara ndisingatombodzii omborera nemukomana vavaisa ndofunga vakanzwa here kuti apa pachiri taita apa vadaro saka ndakabva ndavhunduka kuti kuyaipipo vanga kufemiruka vandavhunduka ndamhanya vandabuda mumba miyamaya ndichimhanya kugadheni kuti uko zvandaitwa nasekuru vandidedza sekuru pavandibatisa chitaumba changu chichinda kutochima paya uko vachibva vati hazvitaurwi hazvibva vatondibata hazvitaurwi hauna munhu unoudza chero mama usavataurire ipapo munhu vanga vasipo vanga vaenda vaita zvekutengesa vachiuyewo south africa vanga vasipo chero uye hazvitaurwe you and me topera so ini ndichataura navo okay zvapera zvakadaro ndave form 3 paya hanzvadzi yamama pana kuti agezera paive kunga katoileti pataigezera ipapo saka pakangotaurwa zvikanzi imi pati paiva pane buri zihombe saraburwa ndinabura toileti paya panogezerwa hapana munhu akabatwa kuti ndiyazviita ndiri kugeza futi ndikuenda kuchikoro sikati ndiri kugeza paya chiso kudai ndione kuti piriviri paya wane hana wakutotora hembe dzangu kubuda handina kutombopfeka kumba ndikatagugwa ndikati ogo sekuru ndavaona vava vakandidongorera zvikanzi iwe yapano vakatondipa saka ndiri pakati pekutsanangura kudaro sekuru vayavai vavatosvika zvikanzi ndomurova kada kuita zvekundinyepera ndomurova vana ava vachatiparadzanisa pano vachatadza kugara pa ngaazvidzokere kumba kwazvo azvidzokere kuna baba vachona chichira kutoita hasha paya uko vakati unogoita hasha wambonzwa here kuti munhu ari kundiudza kuti kudii paya okay zvikanzi futi nagogo hazvitauri ndina kana munhu akataurira paya okay fine ndanyora form 4 yangu ndapedza kunyora form 4 sisi vakuru vaitogaro kwakuchiuya kumusha kwakusvika kuvanhu vakuru kwakuti aiwa ndokumbira munin'ina tatora ndakumbonoonera pamwe nemunin'ina kuharare uku ndakafara ndaive ndakato maresults apo ndiyandabuda zvakanaka saka ndakafara inini aim yangu yaive yekuti ndikuda tichisvika kuharare ndaudzokorodza ndikatovabvunza paya vasati vanditora kuti sisi saka pamuchanditora panapa ndisvikodzokorodza kakuchikoro enda kuchikoro vakati unosvikoenda kuchikoro ndichifarira kuti ndikuenda kuharare andikurava kwaidza zvakadzirwa asi topinda kusvika kuharare kuya saka tasvika kuharare paya vava vachangotenga imba yavo yanga iri 4 roomed saka vanga vari mubishi rekuiextend agara 1 month 3 months kwasisi vavatondipindura zvinhu anzi iwe unodzunga iwewe unganda usvoenda kuchikoro wadi wambomisa
uchimira wamboona kuplana sei zvinhu zvangu. Ndaichira kani ndatanga kuratidzwa yadhi. Unotsvaira yadhi inotsvairwa kunze kwegedhi paya ndichiratidzwa unotsvaira. Ndichiona vamwe vachipfuura vachienda kuchikoro ndaimirira kuvatarisa. Okay, zvikanzi wadi wambomira iwewe. Okay, yadhiridzwa imba iyaya yadhiridzwa pari kuextendwa pamba apa. Musi wekuti amirumu yaive ichazorara Bamkuru, Sisi, mwana wavo neni imomo. Hold on, Liz. Network. Mirai to your Lizzie. Net phone yako inenge hanzi breaker saka phone yako iri kubreaka hanzi inetwork mira ndoni hanzi network mira ndinoti hanzi inetwork iri kubasa kushandisa imwe phone iri tuone kuti zviri kushandisira imwe phone iyi here. Right, tione kuti tikwanise kumushandisira imwe foni here. Yellow. Chaga newo try kuchaga pana network iri strong tione. Mama ingozi papa. Network iri kunetsa network isingaiti apa inenge yabeta inenge yakuzotimanikidza kuti tifonera straight tisina tifonera direct line tisina airtime vanokanda airtime madiaries tofona direct iwawo. Alright, enderera mberi zvikaramba toita plan 3. Ndanganda papinda paharare kapa. Wapa Harare pasisi vachiti tsvairai tada vachikutaridza kuti wona uchimira uchiona mwana achienda kuchikoro. Yasara one room yaiya ndione manheru paya kana mbedha yakamiswa nemadziro sisi vawaridza paya vawaridza pangoiswa mametress masponge one room tivarara uko vaisa mwana wavo kumberi kwavo banguru pakati ini ndaiswa kumashure takarara muzvisponji pasi paya saka pakati peusiku nditonzwe ndatopinzwa roko mubhurugwa naBamkuru ava ndiBamkuru manja ndiBamkuru ava murume wasisi ndapinzwa roko mubhurugwa paya kutodai saka ndakaita pfungwa dzakawandisa kuti ndimutse sisi kabva ndati futi amwe ndikazvitaura ndinobva ndatosewa tati ndatomboendeswa kana kuchikoro kuya ndoita sei vanamonyarara vakazama because ndandiri mhandara vakazama si zvainetsa akaramba kupinda vakashura vakasvika because ndakamuka makuseni bhurugwa ranga riri ropa inini kusuka okay afamba mazuva paya ndiri kudzidziswa washe Bamkuru kwavaishanda munhu ane chinzvimbo vaitori maneja kupfeka masheti ewhite unowacha so unowacha separate tinowacha soso ndotomape ndikamaisa paside maunderwear Vodacom hanzi bvisai speaker ini yangu haisi paspeaker itori network chaiyo guys itori network iri kunetsa itori network mira Liz hold on mira Liz hold on okay inhingirikiri inetwork iri tonetsa guys mawifi yawo ari tonetsa aya hapana kuti chii kana kuti chii iVodacom itonetsa the only way imwe yacho ndiri kumufonera nayo inoshandisa MTN imwe yachona iri kuita live ndeyeVodacom toita kushandisa data remufoni straight of which is expensive to us tine mawifi yachona but mawifi yacho hey
rabhishi dzoga dzoga mawifi yacho network haisitova handifungi kuti ndeyake inenge itori network yangu miraitoni because hanzi tese tiri kukatakata miratoni hanzi tese ramba wakadaro miratoni tichoita sei apa panekuti nene ndatoshandisa direct ningikiri uyu direct line kuti tikwanise kutaura because ndikukunzwa uchiti inini muri kundinzwa zviri clear here guys ini muri kundinzwa here hanzi lisati sikutombomunzwa kana ipapo manje there comes a problem muri kumunzwa here Lizi hanzi we are missing of some of the things that she's saying Lizi uchatanga nyaya yako kubva pakutanga ndo zviri kuitika panapa uchatanga nyaya kubva pakutanga panapa mira tiche zvekutsvagana nemadhata efoni iyo hanzi vamwe vari kuti vari kukunzwa ndomwe vari kuti havasi kundinzwa saka network ndeyanapa ine problem hadzisi dzenyu alright imbotira kuenderera mberi tinzwe alright saka ndakabva ndaisa andari yabamukuru pakona here ukawacha mama andau iwayo unobvei zvikanza iwowo zvine basa rei ndawacha ndiri kuwacha paya mukomawo vanhu vane mari aka vanototambawo nevanhu saka mabhururu acho prince aiti akauya vaitonyara neni aigona kutondikipa bhizi kutonditi ndiite zvinhu zvangu zvandiri kuita ndiri kure nemavhisitors ake aisada kana zvemaintroductions kuti munin'ina wangu chichi aiwe itoona kutoti ari kutonyara nazvo apa muri same father same mother nasisava kana kuti ndezvekwana maiguru mainini or something same father same mother ndivo dangu ndini gotwe alright toti ari kutonyara neni vamwe vakada kubvunzurudza kuti ko ndiani uyo ndimainini vedu kutongoona kutoti haadi kuramba achitsanangura kuti munhu wangu network zveshuwa ari kubreka ndaitova musana webasa pambava ndaitova musikana webasa pambava baba mukuru ngaititray tu yeah network manje toita sei manje panda kushandisa airtime yangu yemufoni i-airtime yemufoni manje this hello i-airtime yangu yemufoni inogona ngokata anytime but anyway ngatine because uri kunzi nyangwe neni kwandiri kuno kundanda kunzwa chikatakata unga kutaura chikatakata alright enderera mberi alright lunchbox yabamukuru paya ndaigadzira ndaiseterwa phone alarm ndaitopuwa phone kuti rara nefoni 4 o'clock dzakwana alarm yorira ndomuka ndoenda kukitchen ndogadzira lunchbox yababa mukuru ndovagadzirira wobuda ndiri pakuvagadzirira paya vaigona kuti ndiri mukitchen kudaro mukoma anga akarara mukoma murungu akarara kubedroom uko imomo mukitchen imomo ndaingofongoreswa pfe imomo vakandiita zvishoma kusvika umandara hwabva ndaigona kuti chero ndiri muspare miyamiya ndichishainisa ndakapfugama vaingopfekera ndototundirwa kwese kumusana uko vopfekera sheti yavo bhobho sutu yavo
wobuda woenda ndatoitwa zvandaitwa paya dzokera kumasure vanhu vari kuti vagumira kunzwa uchitaura panyaya yebamkuru vachisa bhurugwa munikikiri mupaint saka kutodzokera kubheki kumasure hanzi neto vamwe vari kuti restart the live handizivi kuti because kune foni yandiri kumufonera nayo kanditosha ndakushandisa inhingikiri airtime inini handimaona saka dzinenge dzakuda airtime uko airtime kuno airtime kwaari manje zvinobva zvatiuraya handimaona handitoisa mabhanduru ndaisa nhamba yemabhanduru yacho iyo hamuna kuisa mabhandles mukaisa mabhandles ndinosata live handika vamwe vaisa airtime kana mufoni yeMTN yekumufonera straight handimaona kuti tinyatsonzwa because nyaya yacho yakaoma but apa handisi kuziva kuti muri kunzwa here kana kuti hamusi kunzwa muri kunzwa here tenderera mberi muri kunzwa here tenderera mberi muri kunzwa here ndipei sign tione kuti muri kunzwa here muri kunzwa right hanzi no let's not restart all right enderera mberi okay saka ndaigona kuti chero ndichishainisa muspeya ndichishainisa paya ndakapfugama vaisvika babamkuru makuseni vaivanzozviita zvinhu zvavo makuseni sisi vakarara kubedroom uko ndaitongofongoreswa chero ndakapfugama kudaro ndaitongopfekerwa wototondera kumusana uko vopfekera shutu yavo vobuda vonodhiraivha motikari yavo voenda kubasa sisi munhu wanga asina kana ziso neni kana kuti titaura chindibvunza kana chipa pasina sisi vaifamba mberi neklasi yavo kuti munhu ari klasiki kudaro okay ndaitove mukadzi wavo ungova nemakore mangani apa ndanga ndani pavakazvitangana ndine 16 kupinda mu17 zvichingoitwa sisi vachinyatsozviziva kuti ndo zviri kuitwa handisi kuziva ipapo ndo pandiri kuda kubetserwa ipapo kuti sisi vaizviziva here kana kuti vaisazviziva ndo pari kundinetsa allright handei saka yanga yatongove handisi kubvumirwa apa kuita mukomana ndaibatirana vaindibetserana vakanzwa kuti ndaita mukomana vaindibetserana vondiponda zvonzi pano wakauya kuzochengetwa pano munofanirwa kurespekta pamba pemuridzi pamba pake anotori neright yekutaura zvaasingadi pano hapadi kuti komana chichi because I remember pane umwe musi ndandaitawo mukomana ndaita mukomana uyu ndandatomuonawo ndichienda kumashops ndaigara muHarare but tauni ndandisingaizivi zvese zvaiwiwa nazvo chingwa chichi saka musi upa pasina chingwa kwakutongonzoende unotenga chingwa kwako nomukomana uyu ndobva ndatobvumawo because ndandiri mutineja ndobva ndatobvumawo paya saka mukomana akauya kuzotaimira ndobva motikari bamkuru vati pfei nechepakona paya bva vaona ndakamira nemukomana pagedhi mukomana ndobva ndatomuti tiza ndobva atiza ndobva ndapinda mugedhi ndichipinda mugedhi zvikanzi ndiani wanga wakamira naye panze ndiani saka vakamuona kuti ndiani sisi wangu wangu aripo futi vakamuona kuti ndiani vachibva vakangopaka mota panze ipapo ndobva vatevera mukomana kumba kwavo svika kumba kuya hanzi ndakazenge kudzwa nemukomana hanzi vakasvika vakanzi garai pacheya vakaramba kugara pacheya hanzi vakagara pasi vakati ndauya kuzokudza itisungirira imbwa yenyu handisi kuda kumuona futi pagedhi pangu handisi kuda tombomuona saka mukomana uya patakangoonono futi akanditi iwe kuti ndirambe ndichidanana newazvichaita because chero mai vangu chaivo vakati havasati vakambozviona zvokuti baba mukuru vanochengera mainini kusvika pakadaro iwo pamwe uri mukadzi wechipiri panapa saka mama wangu watonditi ndisiyane newe iweyo handaibvumidzwa ndandisinaendi kudhorobha ndaigara mumba handaibvumidzwa kuita mukomana panze ndaive musikana webasa ndaishanda yakazenge yapera imba yaya 9 rooms isina matowels iri floor ndaishaina nemabvi aya kuzora kobra ndichisetirwa alarm washeni ndini ndaiita saka pane time yekuti pakazotsvagiwa musikana webasa vasikana vebasa vaisagara aitakangoita 2-3 months zvotunzi haasi kuita zvakanaka ngaende oenda 2-3 months haasi kuita zvakanaka
oenda ndosara inini paya. Saka inini zvakundirwadza zvakundipowa kuti Bamkuru ava nekuti zvaindirwadza zvavaindiita asi kuti ndiudze Sisi manje ndaitya kuti anogona kundidzinga anogona because I remember pane one day paakanditi inini munhu ameno akangonumburiswa ipapa ndodzinga sembwa ndosara ndakagara pamba pangu ipapa inini saka ndakutya manje kuti ndivaudze ndiite sei ndivaudze because ndaiti ndikaita mukomana vainditeverera kumashure kana location area yese iyoyo vaitoziva kuti uyu haunyengi ukanyenga apa Bamkuru vacho vanouya vakaita mashura pano. Vaive nemota motikari machona ndaigariswa kufront seat Sisi ogara kumashure nemwana wake. Pavaienda Bamkuru vaitoda kuti ndinge ndiri pafront seat paya. Sisi vasipo Sisi vaita zvokutengesa kuya kuSouth Africa vachidzokera kumba kuya kuSouth Africa. Vaiti Sisi vasipo ndaitorwa mwana kugara kumashure indogariswa kumberi. Vana vakazenge vathu manje. Vana vogariswa kumashure paya indogara kumberi. Toenda kwese kunzvimbo dzinogochwa kuita sei but ndakagariswa inini pafront seat paya. Ndisingatenderwi kuita mukomana. Bamkuru vachingopfekera ndiri ndatomukadzi wavo apa. Saka mwana wavo uyu akazokura manje anga akumagrade 4 5. Mama wangu asipo, mukoma wangu vasipo vari kubasa. Bamkuru vaita zvekudai so ndairara muspare nemwana musikana uya uyu. Saka Bamkuru vaimuka pakati peusiku vouya vopinda mumagumbezi medu ndakarara nekasikana kaikai voita zvavanoita vapedza vobuda vodzokera kupedroom kwavo. Ipapo vanenge vakashama vasina kana chavakapfeka. Saka vakauya umwe musi kamusikana akandobva kapepuka. Saka kapepuka ndofunga kakavaona asi maivi light ranga riri off vavajamba kumanya kudzokera kubedroom kwavo. Musikana uyu akatanga kuchema. Handina kumubvunza kana kuti chii, kakachema kamwana kakachema zvisingatomboiti. Okay, tagara paya. Kana kuroorwa kwangu kwakanetsa. Ndakarambidzwa kuti iwe usadanane nemukomana uyu. But inini handina kuzvinzwisisa kuti vanhu ava vari kuti kudii because ndandajaira ndakutoziva kuti handibvumidzwi kuita mukomana. Saka it's all the same chero vakazvitaura handisatobvumi zvavanotaura. Ndakaita nharo paya. Ndanana nemunhu wangu uya aibheja mukoma aibheja kuti aiwa hazviitei. Iwe unofanirwa kuroorwa nemunhu anakugadzirire ugadzirise upenyu hwako. Haungangozvirasiri pachinhu nje chisinganzwisisiki yewe but kuti ndivateerere ndandisatodi kuvateerera. Ndaakuda kuti aiwa ngaindibve pano ndiende pano ndisiye zvepano inini. Saka zvakaitika ndezvekudai so ndakadanana nemukomana wangu uyu. Zvenharo iye waive nenharo manje. Aive nenharo achidedzera kuti handina basa nava ndide iwe ndinoda iwewe inini. Kusvikira ndabata nhumbu paya parongwa madhetsi ekuti ndinonoroorwa zvichafamba sei. But uchiona Sisi vari kudzedzereka zvinhu zvavasiri kuirana nazvo nemurume wavo. Haite munhu wako uyu haite. Saka musi wekuti aizofambwa apa kubva kuHarare kudzokera kuya nevabereki kumusha. Saka Sisi ndiye aizotakura nyaya dzangu achifamba nadzo. Angafona unganidza vana Bamkuru kumusha kuya kuti tiri kuuya nhingi ari kuroorwa. Saka ameno dheti rasvika zvakaitikawo kusaiti kwemufesi. Kwakaitwa misunderstanding vakarwawo ikoko vakanetsana. Vagrupu raizofanirwa kunondiroora uko. Vana Bamkuru vachona vakanetsana namai vemuridzi wenhumbu wandaidanana naye uyu. Pakaitika kakuramwa vese varamwa. Pakashayika anoenda kunoroora ndiani manje. Saka wangu mukoma achibva ati ona nyaya dzako idzi ndakakuudza tisana nemunhu wako. Ona nhasi vakukandirana nyoka mhenyu ndikutaura natete vari kuti bvunzai mai vacho ndikutaura namai vacho vari kuti bvunzai sekuru vacho hazvichanzwisisiki. Saka isusu takudhiraivha nemurume wangu tiende kumusha kunodza vabereki kuti paradzana henyu hapasina zviripo hameno kuti vanhu ava vafungei. Apa ndane nhumbu ndobva vadhiraivha kuenda kumba kuuya kumusha. Saka manheru mukomana wangu ndobva auya
akasvika akati iwewe inini ndinogura ende taidanana achibva ati iwewe chirongedza mabhegi ndiye akarongedza hembe dzangu vanhu vasipo varongedza hembe dzangu akati iwewe ndiri kukutora takutoenda kumba izvezvi rongedza mabhegi paya ndiri kuchema kwete zvekutamba anditora taenda kumba kwavo svika kumba kwavo kuya ndakaita 3 days day 4 pakati peusiku takanzwa nuku yaisanzwisisika pagedhi ndobva tabuda kumira padho kudai baba mukuru nasisi aikona vari kubetserana kona tukona ari kudeimba imomo ngabude tiende kumba ngabude tiende kumba saka mukomana manje achibva iwe asi uri mukadzi wechipiri kana kuti uri chikwambo chevanhu ava vanogokutevera pane kuti vapinde vanzwisise kuti nyaya iri kufamba sei vari baba mukuru nasisi chii ndichibva ndakoti iwewe siyana navo vatapinda mumba paya vatakiya vakapengereka vari panze kusvika vaenda vadzokera paya ndakagara pamba paya ndagara pamba paya kusvika ndakagara 2 weeks wiki rechi3 tehanzvadzi yababa wangu vachibva vauya vachifamba nasisi kuzondiona kwewo nyaya dzako dziri kufamba sei mukomana atsanangura pakaita kurwisana saka iwewe Lizzy haushuwa weyu kuti nhumbu yanga iri yemukomana yanga isiri yabamkuru yanga iri yemukomana yeye because mazuva acho iwayo ndanda kutoramba baba mukuru okay asi ndanda kutoramba ndichirwadzwa ndisatoli okay asi bamkuru pese pavairara newe apa vachikumbandidzira apa vaishandisa protection here kana kuti vaingoita vavasina protection vaingoita vachitotundira mukati momo kana vakada vomwaira kumusana kwangu alright saka chetemva vauya nyaya dzenyu dziri kufamba sei mukomana ndobva atsanangura tete zvakaitika ndezvekuti inini mari yandainorooresa munhu uyu yangu yaive shoma zhinji yaizobatanidzwa nefemili ndozvatinoita kana tichinoroora femili inodai dai saka mama vakanetsana nababa vambva varamwa saka varamwa kudaro obvious vakaramwa nemari dzavo inini mari yangu ishoma asi kuti ndakutofanirwa kutoti ndiwedzerewo kana kuti nditaure mirirai baba ndo vachakupindura kuti zviri kufamba sei buda kuenda kumashops kunovatengera madrinks sisi ndobva vanditora mbva vandisa pakona ndo zvavaida izvozvo kunyadzisa kudai izvo zvakusiya papi munhu wako iye munhu wekuti aive negative towards inini zvekuti ndotadza kuzvinzwisisa kuti sei vabuda paya vaenda sara mwana azvarwa pakazoitika maarrangements pakaenda kunoroorwa but zvaive zvimwe zviya it wasn't impressing zvaive zvikutu asi process ikaitwa mwana azvarwa sisi havana kumira kuuya kumba kwandaiveri kumba kwababa vemwana machikuno aiuya but achisvika achindibhomba nenegativity chete pese paaibva achienda ndaisara ndichichema ndichiona kunge amheno zvandakaita ndakaiteiko etosara ndisiri inini vana vasisi ndine bhondi navo zvimwe zvekuti ndine bhondi zvekuti kumba kwavo kune everything but 8 o'clock ndaitoziva kuti tunonoka gate ndotovhura pamba pefesi vanhu vekuti havasi vanhu variwelapo vanhu vanoraramawo asi vana vasisi vangu chero vamwene vanga vakutozviziva kuti ane tuvana twake twainditevera tuchitoti mhamba zveshuwa vaisatomboti mainini vaiti mhamba tagara paya ndazvara mwana wangu musikana mwana akura paya aive ne9 months sisi vachibva vanditi iwewe neupenyu hwakadai so unofunga kuti unosvikepi iye murume wako chaishai basa raanonyatsoita nderipi nderei unofunga kuti unosvikepi unobuilda nemunhu one mubhedha chaiwo unorarira zvawakaita tasauone chai life yamuri kurarama panapa yakambomira sei saka ainditonga aiti akabva kuSouth Africa uya kumba chero ndiri busy kumba kuya kwandaiveri aipiwa mwana kuzoti winga uye kumba zvefosi zvezvi
ndoenda kuya ndosvikovhairirwa ndiratidzwa zvinhu munozviziva here izvi kumba kwenyu uko ndichivhairirwa paya. Kusvika baba vemwana vati iwe uri mumaoko mangu sei uchiramba uchitongwa nasisi vako uko. Vakanzi vauya unojamba chero uchibika unodzima zvese ugoenda ikoko chii chiri kuitika netsana nemurume tichinetsana because I remember pane musi wakatombondipa mambama kunditi iwewe kana uchida zvepano gara pano kana uchida zvekasisi vako enda kwasisi vako. Akandipressurize mukoma kuti iwewe siyana nemunhu ipapo zvinhu zvanga zvaoma kumba igore rekuti zvinhu zvanga zvaoma ndichiona kuti zvinhu zvaoma akandipressurize kusvika ndapeka mabhegi takangonetsana nemurume zvimwe zviri maina svika ndapeka mabhegi because ndagara ndane pfungwa yekuti sisi vangu vanditi uya kuno ndikudzidzise basa ndoenda newe ndokuratidza inini basa randinoita kuti ndoda kuchinja upenyu hwangu zvinhu hazvisi kufamba panapa. Pandakongedza mabhegi angu pandadzokera kwasisi ndakaona kune musikana webasa akangoita 2 weeks rechi3 achirova pasi inini back to square one ndadzoka pabasa pangu paya. Sisi kuti vataure manje zvekuti ndakati ndichakudzidzisa basa hapasisina ndava back to musikana webasa apa mwana ndandisina kana time naye kuti nditi ndinogara pasi ndiatinde mwana aichema mwana vokatora vokaisa kumusana zvonzi usajaidze mwana ndichiita basa apa zvazvaoma manje because ndairwadziwa kuti mwana wangu akuchema uko. Mwana asvika gore vachibva vanditi akadi chikafu kanonetsa akanga akasiswe mukaka kanonyengetedzwa nemukaka musise mukaka adye chikafu. Ndasisa mwana mukaka mwana akati arohwa nedehydration araramba chikafu ari kuramba zvese dehydration yamurova akarwara mwana kurwara zvekusvika pekuti ganda rake so waisimudza richisimuka arohwa nedehydration ndeganda kuona kuti mwana wangu afa ziso rachena kuti mbuiri mukoma vasina plani yavari kuita kana kuti vatengesa mwana zvanga zvakaoma kuchipatara wanga usingangoendi nje waienda nereference kuti urapwe ipapo paingodiwa $5 mwana anorapwa. Ndo madays akapinda maUS yakanetsa $5 yanga isipo zvinhu zvakaoma hapana mari. Saka pana vamwe baba ava takangodhumana kumashops ndakadzidza nemunin'ini wemukadzi wavo baba. Saka ndakabva ndafind out kuti vaigarawo musemunharaunda ipapo takutoshanyirana paya bamukuru vaitonditi mainini zvakasimba through munin'ini wemukadzi wavo uya because taive mafriends taive takadzidza tese. Saka murume uyu yaive mental case ainwa mamaragadu kustabilizer munhu atori aive bobo but zvaiti kana zvikamubata njere dzairasika saka aitistabilizer nematablets. Saka aiuya munhu anofarira chechi aiuya stereki kumba kwasisi vangu ndati ndiuye kuzokuonai maiguru mainini ungoparidza ubuda uenda ndati ndiuya uparidza ubuda uenda. Saka akasvika akawana aikuona mwana wangu ari kufa maiguru ungachengete mwana shuwa mwana akadai hamusi kunoti mwana afa uyu tarisai muone maziso changa chati zii zvino chimwana chiya zvikanzi aiwa maiguru musaite utsinye wakadai zvikanzi iwewe ndaita utsinye ndaita sei ziva zvekuba kwakoko plus iwewe ndagara iwewe nene handikuzive unozivana namainini vako ivavo vanova vakadzidza mheno nemunyingi nomukadzi wako inini zviyazva zvokutoti handisi hama yako usauye kuzonditongera panapa. Bamkuru vaya vachibva vanditi mainini tora mwana isa kumusana and ndiri murombo handina mari handina chi but handi ndoda kusevha mwana wako uyu. Pandatora mwana mba ndaisa kumusana takadimbudzira nemusango vachienda nene kuchipatara. Takaenda kuchipatara tasvika kuchipatara paya kuti mwana aravo pariwa reference yekwamuri kubva vachibva vati vanozikanwa pachipatara apa nematablets avo aya avanotora vachibva zvikati zvavabata vachibva vakapengereka chipatara saka vanovaziva kana kupengereka kudaroka vanokasika kumaatenda. Saka pakabva pauya mukuru wechipatara ningi zvadini konhasi sei ichi achibva ati munoexpecta kuti ndive right ndirarame zvakanaka sei onai mwana wangu uyu
muningi nemukadzi wangu uya ari kurwarirwa nemwana mwana atofa uyu chichi asi hakuna kwandokwanisa kuwana help nekuti ndiri murombo chichichi saka paakangodaro mwana akabva atendwa quick kabva katobayirirwa pamadhiripu paya kabva kakatofa kutoona kuti mwana afa okay mwana apiwa mubhedha bamukuru vaya vakadzokera kumba vakasvika vakati kune mukoma mainini mwana apiwa mubhedha uku hakuna chakanaka ndakarara mukoma nabamukuru vasina kana kumbouya kuzondiona nemwana ndakaita day 2 mukoma nabamukuru vasina kana kumbouya day 3 ndoravakauya ndichirara ndakagonya pabhenji because mwana iri muchikoti kudya ndisingatodyi nepain ndichiona kusafa kwaita mwana wangu nekuvhunduka ndobva ndatobleedha kutoenda kumwedzi ipapo pedi hapana I remember ndakatora vhesi yemwana yandakadambura ndichishandisa semapedzi no one ari kuya kuzondiona ndiripo pachipatara paya day 3 ndoravakauya pavakasvika sisi vakasvika nanga pachikoti paive nemwana mbva vasimudza mwana pavakasimudza mwana akabva vapazhira mamwe manyoka eblack zvinhu zveblack zvekuti kana nanhasi I don't understand vakasara vakaita black kamwana kaya ndobva katobepenuka kutorodza kutoti kamwana kanaya vakatonaya yato cleaning pakutocleanwa paya kamwana kanaya okay following day tabudiswa pachipatara taenda kumba tichisvika kumba ndakasvika mawash and basket akaita handikwanisi kana kutsanangura imba ine tsvina mandiro paingobikwa chete mandiro pasingasukiwe ndakamirira apa ndine hope ndakaneta ndine maperiod pains zvavakaita vakasvikotora mwana vakaisa mwana kumusana ine ndobva ndatanga kushanda washeni imba maplates aya kuklina saka manepe mwana ndakapukutira sipo uya ndikakapa laini zvataita zviya odira mvura inopisa saka furo rinogara wandisa baba mukuru vachibva vauya panze vachibva vawana ndiri ipapo baba mukuru vanga vakundisema vachibva vawana ndiri kuvacha manapkin aya furo haikona vachibva vadzokera mumba unoti kune mukadzi wavo uya uone zviri kuita munin'ina wako panze anamboza here tisipo inotengwa uya uone kupupumisa kwaari kuita saka sisi pavakauya vakasvika vachiti kwaivo washandisa bharese ipapo ndikati aiwa ndapukutira sipo ndikaisa palaini saka kana wanira mvura inopisa pfuro rinototi ridai unofanirwa kuza kuchengetedza zvinhu ukazoona munhu womurume akutaura anenge atoona kuti ndoo zvanyanya ndikati aiwa mukoma isipo iyi ndakachema adzokera mumba apa mwana ari kuchema roda attention yangu but ini ndiri kuwacha panze handina time yekuti ndinoatenda mwana ndakachema kusvika vamwe amai vaive kuopposite vandiona nepajurawo ndiri kuchema vakandibvunza vakati naiwe chii ndakachema zvokuti kana mai vaya vakapesera vati kana nesu tiringotarisa tiri kutotya kuti uri mwana wamai vake kana kuti chete zvinhu zvevana zvitaurwe but hazvakaoma vakatobva mai vaya vakutochemawo vakuenda afamba mazuva ndiripo paya mwana anga kukambaira zvinhu achibva avhura I remember pane musi waakavhura cupboard achibva tora 2 liters yemafuta kwakudira pasi anga kubata zvese anga abhiza kukambaira kamwana kane ngozi aka hapana mwana ari nomawo unoda iso kuite kunga nemweya angavhura mafuta iwaya akapenga musi woyo zvekuti ndakachema ndikashaya zano ndichipukuta ndichiklina mafuta aya saka ndiri kuchipatara kuya hanzvadzi yemurume yakauya ikazondiona paakaona mamiriro ezvinhu akabva afonera bhudhi vake bhudhi vake vanga vari kuSouth Africa afonera bhudhi vacho vakatsvaga minzi dzekuti vandicontact mafoni anga ndofunga masofoni anga changoshamisira ndofunga paive nefomu mumba asi handina kana one yandaibvumirwa kubata dzainetsa kubata saka akapocha kusvika akwanisa kundibata kuti iwo ndoda kutaura newe ndobva ini ndazomupa foni namba dzemusikana wepanext dot aiwa kana uchida kundifonera unofonera pamusikana
achibva nditi iwewe ka ini ndikuya kuzokutora nemwana because mastories andiri kunzwa mwana wangu anofa ipapo hazvina kutombomira mushe kosei ichi handichiviga vanhu vanonyepa chichichichi takutokontektana futi paya kuti ndirambe nesituation iripo apa ndikuona kuti hazvisi kuita beta hangu ndiende okay akauya akanditora pasina kuwirirana kudaro tikatorana tikaenda ipapo regai ndipasiye pakadaro okay fine asi problem manje chinhu chiri kunyanya kundishungurudza izvezvi ndechekudai so ndakazowanirwawo nyasha naMwari. I'm trying, I'm surviving. Ndiri kukwanisa kuzvichengeta, ndiri kukwanisa kuchengeta mai vangu, ndiri kukwanisa kuchengeta mwana wangu. Sisi vangu havana rudo neni. Pandinoti ndavhizita ndaendawo kumba kuZimbabwe haana nguva yekuti tinogara pasi tigotaura sister alitoku imwe yaiya ndinenge ndichingobvunzwa unotambira mari unotambira mari ko mbonditengerawo chakati ko kana kuti ataure neni kuti munin'ina chiona izvozvo nemwana so ita so sevhera mwana ita so aiwa she's after my back zvimwe zvekuti ndinotadza kutozvinzwisisa kuti chii ndikaenda kumba inini anenge abhizi arongedza mabhegi ndikuenda kubasa ndobva ndati mukoma mungaende kubasa ini ndauya kuti tienjoye family time anobva ati kana uchida kuti ndisaende kubasa chindipa 2000 yekuti ndisaende kubasa because ilosika handingaite mwedzi ndakagara pano ndinotomubhadhara 2000 iyoyo yekuti asaende kubasa tiite family time chiripo pamba paya akarobhewa. There is a time bhazi ravo parakarobhewa achibva arobhewa aive nemari yakawandisa achibva kubasa akarobhewa akandichemera akanditi ndarobhewa so ndiri pazero munin'ina ndokumbira undikweretese mari 15,000 ndikwanise kudzokera kubasa because ndarobhewa ndichibva ndati mukoma mari yandinayo ina namari mari yandinayo imari yandiri kuinvestira mwana iri pafixed banking saka mari ndokwanisa kukukweretesa asi muchizondidzosera achibva nditi unoona zvichiita izvozvo kuti ndikudzosere mari hausi kuona kuti wakuda kutsvaga kuti tife tisingaonani mari inonetsa kana uchindibetsera ndibetsere kana usingandibetseri bva wataura pachena kuti hausi kundibetsera ndakatora 15,000 yaiya ndikavatumira vakasimuka vakaenda kubasa kwavo vakaita basa ravo vakati ndezviri kufamba recently apa kuZimbabwe kuri kunetsa mvura akacheresa bhoho pamba acheresa bhoho pamba ndakanzi tabhadhara vanhu bhoho yaita 75,000 tabhadhara asi taita shortfall ye15,000 ende vanhu vari kutoida mari iyoyo right now ndiri muprocess yekuti ndofanirwa kutumira 15,000 yai inini ndiri kuona kuti aiwa muna and I love her so much ndomuda nemwoyo wangu wese she's my sister ndomuda but I feel like it's high time now ndibudise ndizvitaure ndibudise zvese nezvandaitwa nemurume wavo ndibve ndatovaudza kuti I need closure mukoma muri mukoma wangu but handisi kuzvinzwisisa makandichengeta makanditora mukandichengeta but ndaitoexpectawo zviri nani asi for some unknown reason hazvina kuitika asi muri kuziva here kuti ndaitove mudzimai pano murume wenyu aitondidai ndobva ndaita mafears ekuti pamwe ndichava the bad one ndonzi ndaparadza imba yake ndaita jealous or something handisi kutomboziva kuti ndofinda way sei mai varipo vapenyu asi ndiri kutya futi kuti ndivaudze nyaya dzakadaro ndoona senge ndinova mai vangu munhu anovhunduka vanovhunduka zvekuti papa vakanzwa chiro kuti mwana wavo ari kurwara unotonzwa varara pasi vaaivo kunzi vane mabayo vadai saka ndokutotadza kuti ndodini vana vemukoma wangu ndovada zvisingaiti like my own at the moment ndiri kuvaspoila nepese pandinogonera and they call me mama vachirevesa first born yemukoma wangu
akura ati kurei akunzwisisa life ari kuuya kwandiri unotomunza kuti ane zvizhinji zvakakura anototaura kutoti mama I wish kuti dai muri mi biological mama vangu you're so easy going munondi understand mama is so difficult zvitadza kunzwisa kuti mwana ari kuti kudii zvinondiremera futi kuti ndipinde deep naye ndonanga ndamuremedza baba mukuru kutaura kuno ndiri kuvafaya zvisingatomboiti ndiri kuvati mimi ndoda kuti munditaurire pamaindita mukadzi paya chii chaitika mainditei vakandipindura vakanditi mainini I'm very sorry nezvese zvakaitika I'm very sorry asi zvamuda kuita tinoda kuti zviitike sei makuda kuputsa musha wangu here ndoda kuti zviitike sei ndiri kuvafaya kuvabhomba nemamessages vachibva vanipindura kuti mainini handina simba rekuti nditaure nemi izvezvi ndada kutopiwa mubhedha ndine ma-sleepless nights handisi kwanisa kurara hana yangu ikurova ndikavati muri kuconsider imimi kuinini life yangu pain yamakandipa iyi I'm doing well zvinhu zviri kundiitira zviri nani but ndine pain ndakatakura mutoro ndine burden ndikazvifunga so ndiri ndega so mind yangu inokloka kukloka kutonzwa kuti mind yangu yakloka kutonzwa unga ndakuda kupenga kutonzwa unga mhino zvakuitika pandiri so zvinondiremera zvekuti zvikandibata zvinenge zvakandibata kuti asi vaindiitei vanhu vaya ndakavatsamwira baba mukuru asi wandakanyanyotsamwira wekuti kunyanyotsamwira wekuti chero pfuti chaiyo ndinoenda nayo ndonomuke kubo ndewangu mukoma because I feel like she betrayed me I feel like she failed me I feel like akapa a blind eye to a sister why I appreciate zvese zvavakandiitira but ndoda chokwadi chibudiswe pachena right. Whoa. So okay Lizzie hapana munhu ari kuziva nyaya iyi madiaries ndo aita first kuziva nyaya iyi sisi you are not sure kuti vanoziva here kuti sisi zvakaitika 2 years back mwanasikana uya akaona baba vachibuda akaudza mama kuti mama ndine vision musipo paya nemakore akataka ndakamboona diti vachibuda mumba ndakarara namaini nevakashama so mukoma wangu zvaakaita akanditumira message akanditi saka unofunga kuti wakangwara iwewe mabasa ako ese awaita mumba mangu vana vaikuona hapana chinorova vana vangu vaikuona the same mukoma ari kuda 15,000 right now yes zvakaitika 2 years back ndakabva ndavati mukoma believe ai zvamuda kubhiliva asi one day ndichaitawo strong enough kutaura chokwadi changu chese I so wish sisi dei vanga vari pano nai madiaries muneiona sei sisi yansonzwa because we are all strangers to you guys hatikuzivei uchinyatsoita pour out your heart pasina mai vako because mai venyu zveshuwa presently zvoita kunge uri kuda kudivhaidha family kana kuti uri kuda handisi kuziva panapa tiri vatorwa kwamuri and hatitori side remunhu tinongomira nechokwadi sezvachiri I so wish dei sisi vanga vari pano sisi tavafora uchinyatsoburisa mwoyo wako wese sisi vari palive vakateerera nemwoyo wavo wese vachinyatsonzwa uchinyatsodurura mwoyo wako wese then toona kuti reaction yasisi kana kuti manzwi asisi vanopindura vachiti kudii a month back vakanditi kwaiwo uri kuisa profile pictures ane zvichekuita neabuse munhu achichema achiita sei chiiko chiri kumboitika ndichibva ndati amukoma ndine zviri kundinetsa mumwoyo mangu ndine zviri kundirwadza asi one day ndichazvitaura achibva ati iwe unopenga iwewe dai waida kuzvitaura wadii kubva wazvitaura saka gara nazvo ka ndiye mukoma wako ndiye mukoma wangu saka zvinoita here nailizi kuti sisi tifonere sisi yava tiwadzoti tine nyaya yawo panapa toda kuti mumbotaura mumbonzwa munin'ina wenyu achitaura ane nyaya yake iri kumushungurudza pano can you just listen to munin'ina wenyu hatisi kuda kuputsa imba yefamily yenyu hatisi kuda kudii but mwana uyu has been bottling up zvinhu mukati meupenyu hwake kusvikira hameno tingati 29 years kana kuti 30 years here achingofamba nazvo handiti so first of all we want to know kuti munozviziva here kana manga musingazvizivi this is what was happening handitika kuti kudii ndataura kuti ndanda kusemewa kana baba mukuru paya pandakauya ndiri mvana ndine chimwana ndakazobhiri down ndikapika ndikaita bo
Bamkuru vaya vakuda kudzokera futi pane zvezvo zvavaindiita. Saka ndakabva ndavapindura ndikati izvi ndakura, try it and see. Izvi ndakura ndakugona kuzvimiririra vachibva vangosiyana neni. Saka sisi tingavaunza here panapa? Ndo zvandiri kuda kubetserwa nazvo kuti ndoita sei, ndo zvandinoda kubetserwa nazvo kuti ndovaita reach out how, ndotora ipi channel. Sisi, we can call her right now vasingaziye kuti tiri paline pafoni, and then iwo uri pafoni ivo varengana pane imwe foni, and then you tell her tovaudza kuti munoziva here kuti pane nyaya yakafanana neyakadai yakaitika makore sai. Then we hear how she's going to respond. We start from there. Isusu, we are not there to break up your family, but we are there to make her understand kana vasingazivi kuti ndo zvaitika, and vazoziva manje what steps is she going to take vaziva tichaitika before we reach out kune Bamkuru varida kunyepedzera kusungaira mimba yeraundi vachiti ndikutorwara, kana ukati bukaita bring out that topic yekuti mainditei voti izvo zvinda kutorwara, izvo zvinda kutopinda nechando. Hatina kupinda nekwawo nechando, vaidi kupinda nechando pavairepa mwana mudiki, pavaivhura mwana mudiki, vaidi kupinda nechando ipapo. So I don't know how. Tazamone mukoma vaudzwa nemwana wavo pane kuti andipe nzeve anzwisisa kuti ko iwewe zvaifamba sei. Aiwa, ndiri kuna sisi, ndiri the wrong one. Because ndiri the wrong one. Let's hear from sisi. Pamwe sisi might say kuti handisi kuziva, ndasingazvizive. Aiwa, ndiri kuzvinzwa Sis Melly zvamuri kutaura, but inenge yakutoarrangewa yotoitwa imwe show because at the moment ndiri kubasa. Oh yeah, ipapo. Because we need to understand from Sisi kuti vaizvizive pamwe vasingazive, but on the other hand ina handisi kuda kujaja, ina handisi kuda kutonga, ina handisi kuda kutora side. Kana kuchinzi Bamkuru vaimbobuda usiku voinda kunopinda murumu mamainini pavakazoonekwa nemwana apa, vokwira mainini vodzokera kurumu kwavo. Kuinda kurumu kwamainini nekunokwira munhu ka tongoti vaizviita chero sisi varipo. Ndozvandiri kuda kutaura izvozvo antika tongoti maybe 5 minutes 10 minutes vakashama kuti mukadzi vaiti ndikuenda kutoileti. Handizivi hangwasi munhu achitomuka pambedha unotonzwa kuti munhu ari kudii amuka pambedha ambobuda adisapia. Zvezvonda ivo sisi kuti vatiudzwe kuti zviri kufamba vaizviziva here kana kuti vanga vasingazvizivi, nokuti ndo patakwasa kutangira ipapo kuziva. But I don't think kuti sisi chero dai vaizviziva. Guys, do you think kuti sisi vangabvuma kuti ini ndaizviziva kuti Bamkuru murume wangu ndo zvaaikuita? I don't think so. Chero vaizviziva sisi will never admit to that kuti ndozviziva kuti ndo zvawaitwa nemurume wangu. I don't know, but we just have to find out from her. Then ivo sisi vane yavo abuse yatichazongovabvunza wekuti ko imimiwo maigozo iyi abuse iyayo yemufamily haina kunyanya asi nyaya yekuti iyo yavaita yekuti vanowachisa munhu mazowash basket 10 roomed house, munhu achitiwa musikana webasa munin'ina wenyu mwana wamai venyu chaiye handimona. Saka pane 2 different abuses apa. Pane abuse iri mumbai handimona, kwete abuse sexual abuse handimona. Sexual abuse of which ndoyatinoda kufokasana nayo tongoti maybe kuda sisi vaitirana munin'ina wavo kuti uzove zvauri nhasi, nokuti zvino wakugona kushanda wakuzvimirira wakudii takuti yedu abuse because kwavanewedhera kuti abuse, but kudhara vana vakawanda vakakura chichitiswa zvinhu zvakadaro izvo, ende kazhinji kacho muupenyu vana vakakura vachiwachiswa vachikliniswa mba vachitwa sei vakagona kuita life dzavo because vakadziswa basa vakatrenwa basa, unlike vana variko mazuva ano vanokura vachispoiliwa nesipunu mumuromo. But nyaya yatinodaiko zvino inyaya yenhikiri yesexual abuse. Ndiye toda kuti tizive kuti vaiziva here kana kuti sisi vanga vasingazivi. Kana vanga vasingazivi, aiwa isi Bamkuru totovakumbirawo palive pano, totovakumbirawo kuvafonerawo hedu chero palive pano tinzwe kuti vanoti kudi unyatso kuvakonfranta 1v1. That's the only way you can get closure. 1v1. Bamkuru pane imwe foni, iwe pane imwe foni, muchinatso taura naBamkuru nasinda uya ndakazvimirira kana uchinzwa kama ngauchekwe uri kuchekwa pano. Bamkuru, I need you to tell me why you were doing this. Ndiri mwana mudiki. Why me? Makadi kunotora hurire kubawa, makadi kuenda nononga vamwe vakadzi vemustriti vanobhadharisa mari. Why inini? Why maka break out virginity yangu? Why maka pusa imba yangu? Titangira ipapo. Ameno tunozvona sei because Bamkuru tinge takuzovada 1v1
kana sisi vati havasi kuzviziva tovaisa pasaidi toda Bamkuru. Ndruku ipapo ndiri kuzvinzwa zvamutaura munoziva nguva yareba ndichifamba ndakaremerwa ndichizama kudzidzisa maengles ese kuti maengles ese yes ndovada vanhu vaya they are my family chimwe nganzi ndafa nhasi ndo vanondiviga but at the same time ndofanirwa kuisa my life first my happiness first handina happiness nditongori chibroken vessel zvacho. Saka hausure ayuyo kuti even vana vaya vanouya kwauri vaunoda stereki vachiti mama dei uri biological mother paunenge uchiti anofila kuti pawati unofila kuti maybe ane something chanenge achida kutaura hausure ayo kuti baba mukuru ava neuevenness wavaita vasi kurara nemwana wavo musikana. Mazai aya kana vakaita utsinye kwandiri hariya izai riya izai regondo izai so vakaita utsinye vakaita kwandiri. Okay, so Bamkuru needs to be confronted. Not even pastor, it doesn't have to be even kana pa live pacho antiona, but Bamkuru needs to be. But Bamkuru I feel pa live no pantoda kunyadziswa. Sisi you can do it ku background. Sisi mwana mai vako iropara muri mwechete sisi vako. And from what you told me wakandiudza kuti sisi ndo vakutogara nemwana wako. Anditika ndo vakuchengeta mwana wako presently andiona sisi you can confront ye kuseri mukataurirana zvakanaka stretch away pasina chekutya wakura wakuzvimirira kwezvinokushandira anditika wave munhu mukadzi mukuru wakwanisa kuva confront afo 1v1 nasisi kana kutogara pasi mukataura andiona sisi you can confront ye kuseri nokuti muri vanhu vamwe chete but Bamkuru is a rapist. Bamkuru is a rapist. Chero pa life chakwa rapist ndoda kutongofumurwa guys. I don't know kuti mukuti kudi tofushidzira here remarepista yakwaiva kubve kuseri nokuti ndiBamkuru kubviswa umhandara kuitwa mukadzi nguva yakareba tofushidzira here Bamkuru nokuti ndiBamkuru rake tochingavati sisi yes sisi we would advise kuti ngatsvage kana mumwe munhu mukuru chaiko audze mumwe munhu mukuru aende kunoudza sisi ava antika let's leave mai panguva ino out of this antimaona nokuti munhu wechikuru vanenge vane zvirwerewo zvechikuru amai ndakavaudza abhisi yemwana wavo kuti mama ndandigere kuharare nemwana wenyu asi mwana wenyu ndakavaudza amai ndikavachemera amai vakatondipindura vakatoti ini ndichandoda kwamuri kubatana ndini vana vangu ndakakubarai ndinotozviziva mukoma wako handisi kuti patsanura naye asi mukoma wako kana nini ndinotosha kuti ndakamubara sei ndakamuzvara sei mwoyo wake wakasindimara mwoyo wake wakaomarara asi vakatondikurudzira kuti unit asi havana kuziva zvokuti wakatobviswawo even umhandara nemurume wake mukuru apa handina kuzopabata manje wakanyarara havana chavanoziva ndakaona kuti izvo zvinorema ndikavaudza ndakagumira pemwana wavo. Right. So guys, Lizzie ari pa phone and it's a direct line. Ndakuti isai airtime pa 0737424987 arambe ari direct kuti imi ndasa nambe kuti mu phone tinzwe kuti guys how help best can we help Lizzie pano. Tobatsira Lizzie say kuti a confront Sisi na Bamkuru because I'm talking relationship na Sisi vake she loves her sister like munenge muri two foot so tano kwakatandi. Madam? Pane vamwe kana kuti mungori two makadaro? Tiri two kuna mama na baba kozoita vamwe two kuna baba. So vakatozvarwa vatori two vakadaro kuna baba vavo namai vavo handimona vanongori two vakadaro so she loves her sister with all her heart and but nasisi vanokwanisa kana sisi vakati handisi kuziva vachataura nakuseri handichika but Bamkuru one way or the other guys I think Bamkuru needs to be exposed because zvinhu zvavaita kumwana izvi this is not it handika ndaisa number ndaisa guys you can tichiri papo pasisi Melly through ndichitsvagiridzawo ndega I understand kuti pamwe iyewo ane maabuses akafamba asingakwanisi kutaura since akasara kuna baba ini ndichienda kuna mama and ndozotarisa kutoti futi inini nasisi hatina bonding yaya munoziva kukura vanhu muri mese takangohakira taapamusoro ndomuunderstanda ipapo but at the same time ndoti futi aifanirwa kutonyatsotarisa achindibvunza Bamkuru vari kukubata Bamkuru vari kudai right rega tinzwe first caller tara kuti kudi caller hello caller hello yes
Kola dzimai kafoniri kumasure. Dzimai foniri kumasure. Okay. Ehe, right. Tipewo muono wenyu tinzwe. Ine maonero angu ka. Ndoona sekuti kutuudze sisi palive. Sis Melly. Sis Melly. Ndoteerera hangu ndiri palive ndimbobva pafoni ndanyanya. All right, no problem. Nekuti yanga iri direct call futhi, all right, fine. Right. Enderai imberenyu. Ini ndinoona sekuti it's best kuti ataure nasisi vake. Because kutanga kuudza sisi palive iye asina kuvaudza. Anenge akuti sisi vanogona kumuti saka iwewe you chose to go public before coming to me. Iye kwanga kuchinzi akamboudza sisi direct. Sisi vakasaita anything about it kana kuti vakasabvumirana nazvo. So the first step I think is best kuti atanga ataura nasisi vake. Deka. Right. Yes, I agree. Hold on, call. My diaries. Manzwa here Lisa chitaura kuti izvo. Inini mwana wamai vangu I can even buy a gun and go and shoot it. Mapanzwa here kana kuti amuteereri zvandinoita inini. Ndanzwa Lisa chiti izvo ndakatsamwira mwana wamai vangu. Zvokuti I can buy a gun and go and shoot it. Saka kunokonfrana navari tu kunopera zvakanaka here? Kunopera mune zvakanaka here? That's my question. Enderera mberi. Call. Okay. Yeah. Arikuti iye sisi vangu ndinovana. She seems munhu yekuti yes she is in pain but ane rudo. Saka rudo iroro, okay, she can go with someone ari mukuru tete or whatever, but I think the best is vatange vataura nasisi kuside, not bringing sisi blind. If we do that, we will make things worse. Ndiwo maonero angu zvangu. Bamkuru, yes, Bamkuru can be brought pa live, but sisi ngaatanga ataura sibit nomwe munhu mukuru but vambotanga kutaura nasisi ona kuti sisi vachazvitora sei kana sisi vakada kuratidza kuti vari kumublema vachiita sekuti iye ndiye ari wrong havasi kubhilivha kuti munin'ina wavo zvaari kutaura ndezvechokwadi, then we can take it from there. All right. That's my 2 cents. Okay, thank you. Ari bomma comments ari kuteerera ari macomments sezvo ati regai ndidone kuitira airtime andishandisa tinzwe regai tiwo tinzwe munhu anoti kudi. Thank you very much Call. Because I'm worried now. Ndabata ini munhu achitaura ndinoteerera. I'm worried statement yataura kuti baba mukuru ava ndingato wangu wamai aindirega ndichiabuswa. Kana mababata ipapo ataura shoko rekuti wangu ndakatomutsamwira zvokuti I can even buy a gun and go and shoot it. Ndakatsamwira wangu wamai aindirega ndichiabuswa. So somehow in that statement if I vanenge vaitoziva kuti according to her sisi vaiziva and she's ready to buy a gun and go and kill the sister. Asi hadizivi regai tinzwe. Kola hello. Hello Sis Melly, zviri sei? Mushe kanjani? Andiri bho zvangu. Inini hakusemaonero angu ka. Lizwi ngasatinge rudo. Because inini I don't understand kuti why ari kupa sister yake mari 1 2. Why ari kuramba apiwa ni sister yake? Because kana relationship iri toxic, there is no need yekuti urambe uchifosikidza zvisingaiti. And why is it kuti mwana wake ari kugara nesister yake? Iye ngaagare nemwana wake ega kana kuedza mwana kuna amai vake. Because kana iye sister yake akwanisa kumuabhisa, haakwanisi here kuzoabhisa mwana wake. I don't know. Ipapo Zvekuti hanzi kunoconfront the sister yacho, I personally think it's a bad idea. Because at the end of the day, look, kana ane hasha dzekuti ari kunofunga zvokuti ngagani, that's a bad idea. Chanokwanisa kunyanya kuti aita kuti sister yo otereswa live inoi kana totaura pafoni. Ndo maonero angu, ndo 2 cents down. Okay. Thank you very much Kola Rigatinzwe wa mutantu kudi. Alright, iripo. Bye. Right. Kola hello. Hello Sis Melly. Irikutaura naLizvi kuti Lizvi for someone who ungatengera pfuti kuti umuuraye, you will never leave mwana wako nemunhu iyeye. That's number 1. Number 2, for someone who unovenga to that extent,
arechera dai akanzi ndisisi vako kana kuti chii. And why would you leave mwana wako nasisi vako nemurume wavo knowing very well zvawakaitwa iwewe nabamukuru vako? And coming to the shore, it means you need healing. And for you to heal, you need to open up. Dai abvuma vafonera babamukuru vacho mando masaidi avo. Yes, for the sister if I understand. Ngatsvage munhu anonoudza mai vake, then mai vake vozogadzirisa nyaya yacho kuti vanoita sei. That's all. Right. Thank you very much, caller. Thank you very much. All right. Regaitins vamwe. Hey, because guys, as much as if I'm looking at this, I mean, inini kuona kwangu caller ane hatred, ane love zvese anazvo kuna sisi vakava. Anoda mumwe unoda kuvauraya, mumwe unoda sisi vacho because arikuti ndinoda kundogona kuvauraya nefuti. Mumwe arikuti I love mwana mai vangu zvisingaiti. Mumwe arikuti chokwadi chimwe chiri kutoti arikutogara nemwana wake. Ndiye arikugara nemwana waLizzy. Hanimaona sisa. Saka muri kuona kuti pane mixed emotions apa. Saka futi kawanikwa haishandi here. Pane mixed emotions apa. Futi haishandi here apa. Kola hello. Kola hello. Kola hello. Kola hello. Tukunzwa kola. Aish. A bad drop. All right. The guy go on. Right. Kola hello. Hello, kola. Kola hello. Kola hello. Hello. Hello, kola. Kola hello. Hello. Ndiraiti kanjani? Ndiraiti kanjani? Ndibvunzirewo kuna Lizzy kuti how does she sleep at night? Ungasiya mwana wako kwaunoziva kuti iwe wega wakatadza kugara. And hapana nyaya yamungatonga Bamkuru ivo sisi vacho mwana aripo. What if they do something bad to that child? No, she's in the comments. Arikuteerera. She's here. Arikunzwa. Because ungasiti mwana kwaunozoti iwe wega ungagoni kurarama. Inini Sis Melly ndakambogara nesista yangu. She treated me bad. Fine, Bamkuru wangu never raped me or anything. But one thing I told myself is I would never leave my child with it. In as much as I forgave and everything, andingambosi mwana wangu ikoko kwanozoti inini ndakatadza kugara. Inini chaindi munhu mukuru. Mwana wangu can't even speak for himself. Anozodii kana ikoko. Sembereki, you're supposed to put your child's welfare and well-being before anything else. Iwe kana uchizoti mwana wamai vako anoti muroi pacha. Unoindisirei mwana wako ikoko kuti anoita bhiza remumwe munhu. That's totally unfair. You don't put a child in that situation. A better life out there. Uchisiya mwana wako in a predicament isiri proper. That is just wrong. Abuse mwana all over again. Kana mwana abzouya achiti achisina kubatawo chibharo nabamukuru chete, newe mubereki wambatawo chibharo because you put your child in that situation. You knew was very bad. Then kunza sisi online, I don't think that's a good idea. I think you should talk to her on background first, then kana mazoita resolve mozongotiudzawo kuti response inenge yakamira sei because it's nyaya dzemhuri. Mangwana munogona kuzokumbirawo rubatsiro kwaari anokudza kuti dzokera online kuvanhu ivavo or something, or she can just turn the whole issue to online people instead of hearing kuti what really happened or giving you answers. Anongokudza kuti ndaunoudzwa nevanhu online. Saka ngambotanga aticonfronta hama dzake offline, off the internet, vangoita zvinhu zvavo vari vega. Ungozotipawo feedback kana zvazoramba kutaura nevanhu offline, ozouya hake online, tozotonga online nenyaya. Asi vambotaura offline, vambozivisana sehama ikoko, vambozama kugadzirisana paukama hwavo kuseri ikoko, because at the end of the day this is blood. Isusu online we are just what? True. Not two cents
All right, thanks caller, thank you very much. Right, wow, it's getting hotter up my calls. Right, right, kana pana mwaroda kufona guys, because nyaya yemwana iyi also it's a tricky situation guys. Manza zvitora mwana wake ari kugara ikoko ndi ari kumugarira nemwana wake ndiye munhu ari kugara nemwana wake, but how anozogara nemwana uyu chirudzi after all what she went through in the hands of this evil sister. Kola hello. Kola hello. Hello. Hello, mascara say. Hello. Kola hello. Kola vaskunzwika rikaitise vamwe. Kola hello. Hello Kola. Right? I'm pretty sure mwana yarpa is 13 or 11, 12. Ukoko hasobatwi here chibaro na Bamkuru sezvakaitwa na Bamkuru before. So ipi chanofunga nje kuti kana zviri possible ndezvekutika abvise mwana uyo kuna asisi vake oindiswa kune dzimwe hama vozotanga avo kuzotaura after mwana abviswa ukoko. Ende kuti izvi zvandi ndofunga kuti pamwe izvi soka haasi kubatwa zvakanaka izvi zviso ari kungoabviswa semabvisirwo aingoitwa musikana. All right, thank you very much caller, thank you. All right, kune vese vari kufona pa 064 guys, ndo foni yandiri kushandisa kuitisa live, so aidaire it won't answer. Caller hello. Ndiri right kanjani? Ndaida kubvunza kuti saka iye paita pesa pana Bamkuru pane zvavaigotaurirana kana zvaimbopromiswawo here naBamkuru aya zvokuti vakazongoramba kana kuti vaingoita sezvimumu zvoti Bamkuru vaire kana vamudhonza asingavarambidzewo here kana kuti vane zvavaimutyisidzira kuti ukangotaura ndichadai. Uyezve umwe mubvunzo uyu hausi mubvunzo but advice, kana achida sisi vake sezvaari kutaura kuti inini sisi vangu ndinovada nditi hapana kana chekutya kana chekuzeza. Tatedere. Hapana kana chekutya kana chekuzeza chekuti angati hanzi zvinozonzi kudii kana zvozonzi kudii, ngavaendere direct sisi. I think zvino hana yangu yadzikama, hana yangu yagadzikana. Ndine yakati yaidaiso Bamkuru vaindidaiso. Kana kuti ndizvitaure sisi kuti zvinhu zvirongondinetsa mumwoyo kungoti muzvizive. Handisi kuti hangu mungatsamwisana nemurume wenyu kana kuti mungadi, asi ndoda kungopupura kuti sandiremere mwana mangu. Uyezve kuna Bamkuru ava nditi dai kuri kunzi zvepashow izvi kunzi asisi kwako kanaka, but Bamkuru vari kuziva nyaya yavo, vaifanira kutouya pashow. Handiti Bamkuru vakonfranta pashow kuti Bamkuru hatisi kuzodza sisi kutangoti tiyananiswa isusu pachedu kuitira kuti mangwana anenge ane V11 kana sisi vazopinda munyaya anenge ane V11 ndokutaura kuti ava Bamkuru vandakabhotaura navo avo tivabvunza nyaya yavo vakati vanokumbira rege. Vamwe sisi vanogona kurambira murume wavo kuti aiwa inini murume wangu hanambozvita anoona. Then kuzouya imwe ishu ndeyekuti mwana wake musikana kana kuti mukomana, bhosi kana ari mwana wake musikana akadzokera futi uku panenge panokutyira kuti unenge ukutya kuti pamwe zvakakaitwa uko iye azonyanya kufarisa nini kusvika pakudaro. Handiti kwozoti imwe nyaya yekuti ndoda kumutenda hangi nekushiya kwaita nyaya yake. Sometimes munhu vasikana kana tiri mudzimba vedu yekufurirwa iwe ndounoziva nemurume wako, ndounoziva munhu wako. Usamirira kuti munhu wekunze uku ave kusuku kana angave mai vako chaivo kuti vazokudza kuti murume wako haaite, iwewe ndokugara nemurume wako ndounoziva kuti murume wangu haaite kana kuti anoita. Zvekuti pane vanhu vanozouya vachikudza kuti siyana haningi anozodai, iwe ndounoziva love yako nemunhu iyeye. Sometimes kutambura uri pamba pako nemhuri yako kwakakosha as long usina abuse
murume wangu asina zvaari kukunetsa muchitongofara mubika mavheji enyu nesadza mwari vanosimudza marombe ingawani life inongochinja as long mune rudo chakaipa ndechekuti pamwe murume wako ari kuabhisa kana kuti anokuita zvimwe zvinhu but kana riri rudo rwega handioni chekuti munhu ungade kupiwa maadvice emudzimba nevanhu especially vanasisi vanenge vachitarisira kuti ivo life vanatipiwe life dzakafanana ivo vanogona vakawanikwawo nemurume ari vhiti but hatipiwi tese zvakafanana mudzimba mwedu wemunhu ngauziva iwewe wega zvizivire rega uda kutedzera kuti sinzi sisi vangu vakaroorwa nadhokta saka ini ndofanira kutotsvagawo dhokta vanhu vanosiyana nongoti newaya hangu ndapedza. Alright, thank you very much Kola maita basa. Kola hello. Kola. Inini I think kuti Lizzy panyaya ari kutaura yemwana ika zvimwe zvese tingataure zvivi because ari kuratidza sekuti akuda hake kutaura nabamukuru wake but 15,000 inini semafungiro angu mwana wake anogona kumuendesa kuna amai vake otsvaga musikana webasa anochengeta mwana wake pane kuti agare nasisi vake vaimubata hafu and there is a possibility yekuti mwana iye anogona kuitwa the same thing yaakaitwa iye so hatizive kuti iye anenge achizionawo sei akarwadzawo sei pane zvaakasangana nacho. Alright. That's my 2 cents business. Alright, thank you very much Kola regatinzwe vamwe. Right. Aha. Tine vamwe here vari kufona. Namba yekufona guys ndakapina apa ndisizoti yamuri kufona iyo maiwanepi namba yekufona ndakapina apa. Kola hello. Kola hello. Hello? Yes, zimai phone iri kumasuro. Hello? Yes. Right, inini Sis Melly vangotaura zvinhu zvishoma ndisika. I think in the verification you two sides of the story from the other side. Because from side release, I would tell you, I read one of them cool, that's a boyfriend, right and window. DNA first informa kuitwa kuti tizive kuti mwana uyu ndewabamukuru Izvi kana kuti ndeweboyfriend yaari kutaura nezvayo number 1. Number 2, chaiko karamba achingoenda achinotorwa nasisi nabamukuru vaechi which means vanhu vanenge vaiziva zvavari kuita. So ipapa I think pari kuda verification as well. Alright. Saka sotata ngatizotsange neipapo apedza oenda osiya futi mwana oenda unokutambana kuna mai nasisi vake vapera. So kuti kunge tiri safe because iye atauro side rake achiziva the other side because you be surprised nyaya yake ine maluphos akanyanyisa. Okay. Alright. Thank you. So I think in that of verify Alright. Thank you very much Kola regatinzwe vamwe utaona kudi. Alright. Right, hanzi nyaya inoda verification I don't think kuti according to me I don't think kuti verification yakadai apa inoitwa sei because she brought a story here ndiye anoziva nyaya yake. Kola hello. Hello Sis Melly. Muri right here Kola. Ndiri right Sis Melly. Ndachida kukubatsira ndiri kushungurudzika kuti Lizzy uyu ari kufunga sei kusiya mwana wake nemukoma wake akamushungurudza zvakadaro. The same way aishungurudzwa achinetswa handiti achitya kutaura asina waaitaurira ndo zviri kutoitwa mwana wake ari kutoabhuswa and anenge achitotya kuudza amai vake achitya kuti ndikavaudza mama kuti mukoma wenyu ari kundidai mama havambondibhilivha nekuti mukoma wavo zvakangoitawo iye kunetswa kwaitwa kwese kuya ine zvinonzi chii zvinhu zvacho abuse iyo kanzi kana chinge zvatanga zvinonzi zvinenge like cycle zvinotenderera zvoenda futi kune mwana wako zvoenda kune mwana womwana ndo zviri kutoitika kwavari Lizzy kana akateerera mwana wake ari kuabuswa the same way akaabuswa anzi mwana wake musikana zviya handina kusonyatsonzwa ipapo kuti mwana murudzi but kuti kana chingatori musikana anogona kunge ari kutoitwa sexual abuse nababa mukuru ivavo mwana ari kuabuse. I think let's try to bring her online ne WhatsApp pamwe WhatsApp dei kasatinetsa network iri kunetsa
kuti adaire ega maybe sometimes some of the questions like dzemwana idzi kuti murudzii abuse and things like that ndikaitinzwe batai zvenyu makadaro barai Lizzy mwana murudzii mwana wako musikana right musikana mwana musikana kola enderai mberi Lizziwo inonotora mwana wako I can understand angati confusion kanoti chidzimiro chauinacho nokuti chidzimiro checho wakabvira waigana komoko achikubata rafu yaibata iyoyo waenda kumurume agokubisa futi kumuchidzimiro zvekuti pana achiteerera nyaya yako ndakachaya kuti kudai chiko chiri munhu angasingazvione here munhu angasingazvione here bisa mwana wako ndikukunzwai sister, but the thing is I know kuti vanhu vanogona kutadza kuzvinzwisisa kuti ko sei mwana ari mumaoko emukoma nyaya ihombe nyaya irefu hamungazvinzwisisi ndinotokunzwisisaiwo. Make us understand why mwana ari kuna sisi panguva dzakadai. Can you please try and because even myself I'm not understanding that mwana ari kuna sisi after all what you went through and ndinoda kuto understandawo kuti why zvakafamba sei kuti mwana azopedzisira ave kuna sisi. Make us understand. Hana network iri kunetsa tafana neWhatsApp but wakunzwika manje wakunzwika ndakunzwika Sis Melly tichataura kuseri imimi chaiyo hinti munayo munotozviziva the whole story munotoiziva tichataura kuseri nokutsanangurirai if possible ndodzokazve pachirongwa. I know ende ndinotambira blame yekuti sei mwana ari ikoko ndinoitambira blame iyoyo but panenge pakangooma. Okay, ndine hinti kuti sei mwana ari ikoko enderera kumberi. Lizzy wati ndine hinti kuti sei why mwana ari kuna sisa apa nditi ndashare imwe side andina kuishare ka. Also there's a party kune part 2 of the story. Ndichakutsanangurira izvizere. Okay, all right. No, now we understand. Zvinoti munhu wese ari kuchema panyaya yemwana wako apa ndo pari kuchema. Guys, Lizzy is saying there is a part 2 of the story. Kune rimwe side that tisiri kunyatsoziya renyaya rasina kunge ataura hake anomaona for your own reasons anomaona but achatraya kuti azotiudza kana ambowana maybe mukono kuti okonfronta sei sisi vake kuti kana kuti Bamkuru ameno ipapapa tozonyatsonzwa kuti rimwe side riripo iri imwe nyaya ndeipi iri papa. Alright, endeera mbere nyukola Sis Melly respect Lizzy to respect decision yake yekuti ari kumbowithhold that information but atishungurudza tiri ana mai takaberekawo nditarwadziwa tiri kushungurudzika like izvozvo manje atisiya in suspense whatever reason iripo iyoyo ka but mwana ari in danger whatever reason part 2 yaichazotiudza but mwana ari in danger. Zvimwe zvandachida futi kutaura ndezvekuti iyo mazuva anotanga tiri kutaura nyaya dzemishonga idzi ini tiri kuona kuti Bamkuru naSisa vanenge vanobata mishonga anezvise matauro anga achitauragariswa kumberi achidi anenge anga achishandisirwa mishonga ende unotadza kubata pamiri aitadza sekubata pamiri iyo vange vasingashandise protection ndopanobva paita kuti pobva pandanya kufungisisa kuti nofunga paine zvemishonga kurarwa kwaitwa nayo kunenge kwanga kuri kwemishonga uyezve kushandiswa kwanoitwa kuti kunetswa kuabhizwa kwakaitwa nasisi vake asi anongodzwa achikwanisa kubuditsa mari yakawanda kudaro achivapa munhu aimabhiuza zvakadaro munhu akapotsa uraya mwana wake asingamuendese kuhospital mwana achirwara asi still hamene kumanipulatwa kwaanoitwa kwokuti anobuditsa mari investment yaakainvesta for mwana wake okurisa atonatoudzwa kuti handisi kukudzosera mari iyoyo ovapa zvinofuti aritori in the process yekuraisa mari kuda kuvapa futi ane zvaakaitwa Lizzy uyu sezvataurwa nanother caller kuti it looks like ende shemu vana
vana mungazvinzwisisi kolai mirai tinzwe wati Lizi ndati shemu vana vangambozvinzwisisi ndomuda mwana wamai vangu zvisingatomboiti but at the same time ndinorwadziwa ndine enga naye zvekuti ndinofunga kuita zvakaipa asi ndinomuda handidi kunyepa zvangu kuti ndiye mukoma wangu mumwe chete. Tinonzwisisa mude hatikurudziri kuvenga kudzosera ndekwamwari hausiwo unodzosera asi pane papangu paunosvika pekupanogumira paunogumira unoratidza kuti kuita mari yako yakanaka totenda mwari iyoyo zvataurwa nemwekola investa kuti mwana wako achengetwe somewhere kana kuudza amai vako kutaundi vatsvagira imba yekugara vachengeta mwana kana kuri kuda kuti mwana wako agare mutaundi but iko zvino kumamisha kwakatonaka kukura kupfuura mutaundi chero uine musikana kana kutoinvesta pamusha panogara amai vako pacho kupaisa magetsi ndisingazive zvako kuti ndabatira nyaya handina kuti ndabatira nyaya yapakati apasiya ipapo paakaenda kusouth africa unojoina murume wake ari kuratidza kuti akasiyana nemurume wakasiyana nemurume here Liza kana kuti muchiri mese vakasiyana Liza adona network yamudonedza but vakasiyana nemurume ipapai pakatogwanasisana kuzombodzokera kumurume okay akasiyana nemurume saka which means mwana wake damuendesa anyway kurama ichitaura nezvemwana sezvataura kuti pane zvimwe zvaasina kutauraka pari kunetsa ende pachisungurudza at the same time like I said whatever zvaachatiudza but the fact remains kuti mwana ari in danger mwana ana sisi vakamabvisa zvakadaro vakatopotsa vamuuraya ari kuchechi iye achitadza kumhanara ndo the same thing zvikuita mwana wake hambofa akataura paachazozviziva acharwadziwa kuti anyway muri kutoona kuti ndiri emotional Sis Melly ndikutadza kutaura dakurumidza kuti uya nepart 2 yacho yekuti tinzwisise nekuti taakutonetseka weisusu kuti zviri kufamba sei zvemwana. Alright, thank you very much kola regai tinzwe vamwe tione kuti tingafamba nayo sei. Alright, bye bye. Alright. Kola hello. Kola hello. Kola hello. Hello. Chidzimaika imwe device iri kuseri. Yadzimwa. Makadini. Tiripo makadini. Nyaya Lizi inoti shungurudzei asi ndiri kufungira kuti pane zvimwe zvakawanda Lizi uye zvaasiri kutaura. Hanzi nyaya ine masides 2. Asi iyoyo nyaya yemwana ndo inoramba ichipikisa kuti whether Bamkuru ava vari baba vemwana but if there is even a chance yekuti mwana anogona kuabuswa Lizi in a right mind why would she leave mwana ikoko every day tinogara tichitaura nyaya yegirl child but if she's been in that situation that can possibly happen to the child unless iye ashuvarani take iri kubva kupi kuti izvozvo hazvimbofa zvakaitika kune mwana musikana waari kuendesiwa ikoko. It doesn't make sense. She said since Kola, she said she I think she already said kuti she already said kuti pane imwe party asina kutaura yachauya nayo it's more complicated and it's more deeper than zvaataura pano. So maybe tisainde panyaya yeparty yemwana ikai I think ipati yachauya nayo kuti why akaendesa mwana ikoko ende ari kuzvinzwa ndofunga mamudzi achidaira kuti I take full responsibility and full blame yekuti takaendesa mwana but kune zvakawanda zvamusati maziva ataura kudaro. Kuhama dzese saka kuhama dzake dzese Lizi hapana kana munhu mumwe waakamboudza zvinhu zvaitika izvi. Ndokutaura kwake anoti hapana munhu wakaudza. So her first time has been on radio. Yes. Inyaya yekuti ngaatobudira imimi pachena zvese because zvambotaura mwekola kuti pane maburi akawandisa. Bamkuru ava nasisi vake they are in the very wrong but pane maburi akawandisa ari kuita kuti Lizi ngaatanga aita abudire imimi nyaya yachena yese since abuda paredio akataura half nyaya yachena and it's only half the people to zive from A to start
Okay, no problem. Kola, thank you very much. She's listening. Arkuterera. Thank you. All right. Okay, I'm taking this last caller, guys, because Nhai besere kuti tipe advice so far satanzwa Nyaya yakasara. Nyai ikunzi ine yakarebesa ine part 2. So for us to take Nyaya atina Nyaya yakakwana tingape ma advice asina kumira mushi. Caller, hello. Hello, Sis Melly. Inini ndine mfundo Sis Melly pana kuola. Ati zvone Bamkuru vaimuka vakarara nasisi vachiuya kwaari. Sis Melly kana inini even ndakara mumwe munhu akarara bedroom mangu akangomuka chipinda mutoilet ndinozvinzwa. Wati munhu wandinenge ndakarara naye tichisiya semubhedhi sisi vaitadza nei kunzwa kuti murume abuda mumabhezi. ndopandataura wakapaipai ndikati hatisi kunyatsoziva nawo kuti sisi vaiziva here kuti havasi kuziva. Sisi pamwe anogona kuti kufunga kuti pamwe munhu aenda kutoireti kana sisi vaiziva hatizivi. Achipinda kutoireti sisi unyari uri pabhedhi yekuzvarwa kwako pasina chawapfeka uchiziva kuti mumba munana. Hatizivi ipapo maansaziva tinokwanisa kutozomawana kana sisi vanga singazitangira ipapo. Ipapo ndo pane big question vere tisati tataura zvese ndo pane big question kuti Bamkuru vaigobuda sei vachienda mumagumbeze vachimbonosvira vachidzokera. Asi Kola kubva vayazoti jigosha iko sezvazviri. After masvira hope dziya dzekufa handipinoti sisi vangaite hope dzekufa chero vanenda nekuvatunda vangatakubabuda mumagubhezi. Asi Kola zvakakuomera izvo kuyatsoti jigosa zvazviri chaiko chaiko. Sisi zimweni ndozvaitika tozouya panyaya yemwana ari kuvhuma zvake ari kuzvipa blame kuti akasiya mwana. Ini ipapo vhere nditori neansa already Kola asati akuda yekuti sei akasiya mwana pana sisi vake. Ansa nditori nayo already because even zizimene zvichinzi une chivindi chakaita sei ukasii mwana ungasiya mwana wako nemunhu waunoti wakavenga zvokuti unomuswira kunomushuda nefuti. Mwana wake ane ustefu hwakaita sei kumusiya nemunhu akadaro. Ansa nditori nayo already tinongomirira pati 2 inouya. Kola handisi kublema zvake ane reason akasiya mwana wake pana sisi vake handiti. Apa chatiri kukumbira kumbira kunzwa pati 2 iyo yachakuudzai ndo yatakamirira kuti tinzwe kuti sei mwana akasara pai kana kuti ipapo ini ndiri kutongozvishayiwa hangu. Alright. Zvakanaka Ikola, thank you very much. Regai tizwe kuti zviri kufamba sei kumberi uko. Alright, Sis Melly. Alright. Kuna akumbira kuti ndidairewo sandatanga basa. Regai tuone. Let me see. Pane ati please ndibateiwo sandabata ndisanda. Regai tuone, can I find here? Mbemirai tuone, can I find here? Kola vandinakidza kunyatsoti dyo zvavo vakanyatsoleza vanyatsotaura sezvazviri zvavo vakanyatsorelaxa. Kola hello and happy bright happy birthday. Masitera tinotenda Kola mapedzera kutaura unosekesa mashoko achagona ita nodhuka nokusaka toona kuti ndinotokundwa. Saka inini point yangu manje panyaya nhasi ndaibatira hangu padengawo but rekenengotaurawo zvondiri kufunga. Inini I think kuti nyaya isolvekeka. Ulizu first of all is to realize kuti sisi wake vachiri kutomuita child abuse. Even ato mukadzi mukuru achiri kutoabuswa kudhara. Because based on what she said kuti ndikaenda kumba ndikati ngatingotandarai kana unoti ndaenda kubasa ndibhadhara. Iabuse futi both kana pana munhu achidhimanda mari kwaurika usuda kumupa nemoyo weseka atokuabuse. Koita nyaya yekuti pese pamasangano ndikachikuza kuti zvakazvakati zvikuda kukutongesa upenyu hwako kana kuti anongodhimanda mari
it means kuti abuse futhi zvakuti pakutifunga kuti iwe why is it sisi wako vakataura zvavanenge vataura you don't have the power to say no ipapo kuti pakagadziriswa ndokuti nyaya yacho itotanga kutotongeka because as long as uchitya sisi wako ndokuti whatever she says you agree with yeka aisolveke nyaya yacho even kana vaudza kuti murume wenyu andibata murume wenyu aita sei sisi vacho vakatoti ndezvikwako izvo vangoshifta blame on you aitongeke nyaya yacho saka pakatooma saka mini kuti sizvotachida kutaura mapoints edu maererano nemwana haasisiri valid because zvanzi nepart 2 but what I wanted to say ndezvekuti mwana uyu pato nequestion mark up kuti mwana ari kuenda kunoita sei ende muchaona kuti tikazwa part 2 inogona kutozodivheta story yese notoona kuti the way ataiona nhasi kana haisiriwo story zvairi on the ground because macousins madharis anyanya kupresa panyaya yemwana ndopati kuda kuti nzwiso kuti ari kugara sei mwana because once a rapist always a rapist kana akanga achikuchiva iwe anostadza kuchiva mwana wako sei kana aibhinya iwe anostadza kubhinya mwana wako sei and why do you feel so comfortable kunosiya mwana wako nerapist and also kana iye anga achiti anotaura nabamkuru ari kuafaya nemvunzo ari kuvatongesa ari kuvaita sei vari kungotaura vese on what grounds handiti manje maona vari kungotaura vese zvinenge zvatangira papi kuti vazotanga kutaura vese nyaya dzizozoti vanenge vakubvunzana kuti maindibhinya maita sese no I'd like to think kuti kapane arrangement that was met but iye ndofunga ma-terms and conditions anonyatsokuexplainwa zvakanaka to all the parties that were involved saka zvakufila kunge mumwe munhu anobatwa mumwe munhu haana kuzonyatsobenefita zvakanaka from the deal saka tongomira part 2 tongonzwa kuti zviri kufamba sei. All right. Okay. Thank you, Brian. Thank you. Once more, happy birthday, Mfan. All right. I'm taking the last caller and then to Vatenda Kumberi. Hello? Caller, hello? Caller, hello? Right. Guys, this is what we are doing, guys. We are going to do right now. I'm not going to take any more callers right now. Panyaya Lizzy, because Nhai is a half story. In Nhai, she would go and see Nyai half story, and it doesn't know there is more to the story. Chandisna Kudziwa in Mimanzo, Pano Pasho, Kushoro, Sisimeri Chakubata, Kusei, the Chakudza, Kusei. And it kana ndichibatwa nchizodzwa kuseri zvinoreva kuti imine ni madiaries tose panguva ino tiri musame brackets tiri musame umbrella hatisi kuziva the more of the story the part that she said hatisi kuziva. When I brought the story indati story yakadi yakaperera toya pano kama kazeni handi ndo basa renyu rokubvunza mubvunzo handiti madiaries tichibatsirana chinda mberi kuti nyaya yoita sei. Unfortunately now madiaries they go deeper handitika they go deeper than maybe zvatinenge tisingafungidziri kuti anozosvika papati yekudiwa fuchi nyaya yatosvika papati yatozokanganisa kutaura ipati yemwana handimona kuti mwana ndakatozosiya ndikadai because madiaries haari sensitive panyaya dzevana abva atsikirira nenyaya yekuti saka mwana akaenda sei ikoko. Saka this story now it's now that I'm hearing kuti there's a second story iripo that needs me and you guys to listen to it after this live. Zvakare achadzoka pano anditika isusu tingoti kwandiri nini she said kuti ndiri kuda advice from my diaries kuti how best zvaari mudiaries how best can I confront my sister and my Bamkuru about this. Andimaona ndo yanga iri nyaya yake kwandiri nini anga achida advice kuti ndinovakonfranda sei Bamkuru nasisi vangu panyaya ichi yezvakaitika kwandiri ndichikura. So inyaya imwe iyi yatozobudawo chi mumepu izvozvi andimaona yatozobuda mumepu izvozvi. So saka imine nitakatofanana ndatozomirira kuti chintonzwa kuseri kuti what deeper story is there kuseri andimaona concerning nyaya yemwana yaBamkuru iyo. I just think kuti right now even now right now antika maybe tikawana full story yese we can help it once. And right now I'm not taking any calls because kutotora macalls kutora mahalf advices toda kuti nyaya ingobva yasolvwa ingopera ka1 saka kutora mahalf nyaya haibudi handimona toda kuti nyaya ibva yangosolvwa ka1 right iwewe sisi chiitai zvokuti nasisi vakonfrande mutaurirane Bamkuru ngavachitwa so
handimaona, kana vachiexposa kana vachisungiswa vosungiswa, handimaona, kana amene whatever zvinenge zvichiitika ipapo, handimaona. But nyaya yacho yakaperera, because as it is right now hatina chitokwanisa kuti right now chibatsire, because I don't know now. I don't know if we were going to be told kuti there was part 2 or not. I don't know. But nonetheless, my diaries, let's learn to have patience, my diaries. Ndogara nchikudza patience dzakakutiza imi. Patience dzakakutiza zvisingaiti. Panyaya yoga yoga inouya, learn to have patience. Mumire nepatience dzenyu muchini. Ndinokuonai zvangu panyaya dzakawanda munobva vamhanya kuenda kumberi, kana kuti nyaya isati yasvika pajuicy part. Ini nyaya ndamboudzwa kuseri. Remember, nyaya ndendaibata kuseri uku, ndendaiudziwa nokuti nechida kutombotanga ndainzwisisa kuti nyaya inokodzera kuuya padiaries here, because unozoya nemunhu achiti ndine nyaya wongoti alright wodaenda kulive hand wongoya nemunhu pano izvo nyaya haiti, hanimaona kuti iye padiaries pamwe nyaya yekumvenge uku hainei. Saka kune dzimwe nyaya dzanotoudza vanhu kuti aiwa nyaya yako haisi yekudiaries, this is not a diary story, iyi padiaries haiite. Saka ndinoda kunzwa nyaya first ndosefa kuti ndeyekudiaries here kana kuti ndeyekumvenge. Kana isingatoiti ndototaura kuti aiwa bata vana Brian madhimini ekumvenge, bata vana Maki madhimini vana Mashiyaku uyu vadi vainde newekumvenge. Kuno kudiaries iyi haiti. Ndinotaura same time ipapo kuti nyaya yako haiti kudiaries. Saka ndotombonzwa nyaya first. Saka ini ndaudzwa nyaya yechingo ndinoda kukonfronta chinyaya yanga ni nyaya yekuti akabviswa naBamkuru, arikuda kukonfronta Bamkuru nasisi kuti anti upazopinda nyaya yemwana, andimaona kuti mwana ari kuna, otherwise tanga singazivi. Saka nyaya pese nyaya isati yasvika pacho pamunenge muchida imimi, pamunenge muchiti imimi pamongo wenyaya kana kuti pajuicy part munenge matomhanya kuti nyaya iyi ikazodai, nyaya ndatoona zvikazodai. Learn to have patience. Dzidzai kuva nepatience dzekuti chero mukoma masimba vaya vasina mazino vakauya pano vakatanga kutaura nyaya yavo unenge wangoti wakadai. Patience dzinodiwa paupenyu because dzinobatsira. Patience wakangogara wakangoteerera kudai uchinzwa kunoenda nyaya. Ndosaka indisingamise kapati pande ndichiudzwa paya, because ndine ndakanyatsa kuteereresa, ndinenge ndine patience dzangu ndakanyatsa kugara, ndine nguva yangu nyatsoza right nyaya tiri kufamba naye kusvikira pamudzi wayo pakupedzisira. Zvino ima hamuna patience, munenge muchida kutoti ngaichitosvika panyaya yenyoka, asi tasvika pati yemunyoka mozondidedza katasvika pati yenyoka ko pamuri kumisa munozopa advice sei imusati manzwa zvisere. Learn to have patience. Saka right now chandokukumbiraika mirirai pati 2 yacho panyaya kuti so far abused naBamkuru. We are not judging here, we are not condemning here. She's one of tainzwa pati yekuti Bamkuru vakadi vaingopfekera pavafungira vachiita zvavaiita, anoona kubva ari mwana handitika nasisi vachimuabusawo vachidi apo tapanzwa. Tochizoenda kupati yekuti kosei akaenda kumwana anosarako yochiita one story tochiibatanidza tose pana madiaries toita nyaya 1 handitika taita nyaya 1 togona kuzomubatsira handiti ndo dzinonzi patience. So far nhasi hatina kuitiswa because taudzwa kuti ari kuti iye ndakabatwa naBamkuru, ndakadobviswa even umhandara hwangu naBamkuru ndo vaikatanga neni vachindidai tanzwisisa handiti ipapo Bamkuru vaita zvavanoda vachipinda mumba vakashama vachidi tatichapaziva tasingazopazivi handitika tapanzwa pano handitika nasisiwo kuti vari kukumbira mari vachingodhimanda mari vachingodi handi tapanzwa pano handiti tochimirira missing puzzle maybe ine panorema mozati nyaya dzimwe nyaya pane kamwe kanogona kunyanya kuremera kuti unyatsa kungoti dyo kutaura ipapo senyaya yanga asina kumboudzwa. Imi madiaries mutori nelaki nokuti matanga kutoziva nyaya iyi kai makore akawanisa munhu achingofamba naye akaitakura mumwoyo, hakuna mwe munhu aiziva kana wehama kunzoko. Imi maita first kuiziva pano. Saka chiramba mine patience dzamamboita kuti muzive nyaya yekutanga iyi nhasi kuti munhu ati ari kubvunjira aiburitse pano makore ose. Aita like tomirira kuti tichinzwa zvechi pati 2 yachona kuti zvakafamba sei. Lesimo ndizvo zvotaurai, ndizvo taurai zvine musoro. Tozota ngatitei move forward. Tisamire kungomira. Nhasi tanzwa ipa it's okay. Antika tanzwa patanzwa it's okay mapraise handiti mukati muruda nyaya yakazara, so she will come nenyaya yakazara.
sekutaura kwaaita shukam nenyaya yakadi yakazara maybe muchazowana kuti maybe that's why aitadza kutaura pano palife aijamba kana akuzokuudzai handiti mazviona. So chimbomirai makadaro seso kwanhasi tongoti nyaya iyi iri half tiri takuenda pahalf time handika takuenda pahalf time tichazodzoka takunopedzisa dzimwe 30 minutes dzasara kuti tipinde kufull time handitika ndo zvinenge zvichiitika hanzi data sorry yenyu ipapapa mukuona kuti data apa tichingodai tese tose tirimo mubracket racho redata iri tingorimo tose mubracket redata saka kungotodaro tichiinda mberi handitika. So ndo nyaya iripo, regai tinzwe pati 2 yacho kuti yakamira sei, then tozodzoka pano tichiona kuti nyaya yakadi yakamira sei handiti. So guys, regai ngwachizora nhasi chaizvo chitanga tinacho chekuti Bamkuru wai maingoti pamafungira vopfekera musana wose muchita zvamunoda nawo. Wai Bamkuru wai ndopo togumira pano nhasi. Tichadzoka zvakare nepati 2 kuti zvii zvakaitika Bamkuru inyaya yei kuti zvisvika patasvika panhasi, chii chako chiri kunyatsoitika, nyaya yobatanidzwa pamwe chete handitika. Regai tipedzere tigumire pano tipinde muchirongwa chepati chesecond nyaya yedu yatinayo. I hope vachakurumidzawo kupedza ava 2 ava nokuti ndinoda kuti ndibikire baba tikurumidze kuti tinzwe nyaya yavo truck driver namainini vamwe vaya vandandii navo vaya vanga vakachinyora nyaya yavo tinzwisise kuti truck driver vakarepawo here futi musikana ushu kana kuti sezvo vari kuti truck driver vari kuti inada kurepa taidanana handimaona tonzwa kuti nyaya iri kufamba sei. Saka we are just going to take a 5 minutes break handika tobva tangoti chiko kudzoka fast tichinzwa kuti truck driver zvakafamba sei, vakarepe truck driver makarepe here imi naimi truck driver kana kuti gamubobo ndozvandati learn to have patience umwe wangu, learn to have patience. Patience pays, my brother or my sister, I don't know. Patience pays, learn to have patience. Hatizozivi kumberi kuti ichawa yakaita sei, ngatirege kumhanyira kumberi. So hande inyaya kutruck driver namainini toa kuti truck driver namainini zvakafamba sei inyaya yeiko guys. Just 5 minutes break tatodzoka futi pano. Saka don't go far, don't go anywhere, stay tuned tiri pano. Take care.